Maswera sei muri Zimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kumabasa kana muchiri mumabasa kana kuti matova parwendo vamwe muchienda kumusha kana kuti ikoko kwamunenge muchienda pari sei parod travel safely and do not overspeed. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai chikumbiro kune avo vanoenda kumaDuke and Slay. Can you bring your confessions? Munge muchitiudzawo zvimwe zvamunosangana nazvo. Ndine video iro randatumidzirwa richibva kune umwe mudiwa muteereri wedu. Video iri ndaritumidzirwa kuMessenger. Ndiro video ramuri kuona iro pamaskrini enyu. Akati ndo zvimwe izvo zvinoitika kumaDuke and Slay zvinotoitika. Ende ivo vanzvadzi ava vari kuti hanzi ndakashamisika pandakatumidzirwawo video iroro. Hanzi ndinotoita zvechivanhu but hakuna mudzimu unoburitswa nenziyo dzinenge dzichiridzwa dzaJapraiser. Hanzi izvi zvatova zvemanjozu chete ekutengera. Hakuna mudzimu unobuda zvakapusa kudaro pavanhu kudaro zvisina kakudzikama mukati. Endo video ramanga muchiona zvekare nemeseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ivo vainge variko asi vari kuti vakashamisika nevamwe vanhu vainge vachibudirwa. Hanzi zvinhu zvavasati vakamboona zvichiitika kuti pachaunga ipapo munhu otongobudirwa nemamwe masongs avo avanga vachiti hanzi masongs asingatarisirwe kuti munhu ungatobudirwa. Hanzi awa atova mashavi enjuzu. Hanzi midzimu inobuda zvinenge zviine kudzikama mukati. Vari kuti it's either mweya wengozi kana kuti anenge ari manjuzu ekutengera. Zvakangooma hazvo veduwe. Kune avo vanoziva zvechivanhu, can you also help us mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu muchanditi Jessica, my real name. Tiri kutsvakawo rubetsero. Isusu we are based kuno America. Takauya kunoku tatova nemakore akawanda. Ndakatosvika pakutoroorwa ndikaita vana vangu vaviri tiri kunoku kuAmerica. But patainge tichiri kuZim, vabereki vangu vakatorera munhu imba kuGrendel. Saka imba iyi mukoma handingati vabereki vangu, tainge tichishandisa zita rababa vangu avo vainge vari muC10 uye zvekare vainge vari muOvet before vachizoita muC10. Saka baba vangu vaitozivikanwa. Brother yangu akatanga kuita zvereal estate, aitenga dzimba achitengesa. Ndokubva achizoti ainge aine munhu uyo waainge akaita dhiri naye but hazvina kuzobuda zvakanaka. Ndopatakabva tachizoenda tikanotorera munhu imba kuGrendel nekuti baba vedu vaiva muOvet. Zvino imba yacho haichagariki, kutengeseka haichatengeseki. Hatisi kurarama zvakanaka. We pretend kuchechi tinoenda asi mukoma mumuri mune mweya urimo. Kare tainge tisingazvioni apo vabereki pavainge vachiri vapenyu because ndivo vainge vachiziva kuti mweya wengozi kana musingade kuti unge uchikunetsai munourasirira. Saka pagore nepagore kunyange tainge tisingaende hedu kuZimbabwe but gore rava kunopera, vabereki vangu ivo zvavaiita, mai vaitaura nehanzvadzi yavo, mumwe aingoitawo zvoun'anga, then vaibva vachizoita ibira. Ndaitongofungidzirawo kuti it was a party but now I know kuti ainge ari mapira aiitwa. Mai vaitumidzira mari kuna sekuru avo vaizoita bira uye zvekare vaitumidzira hembe. Saka hembe idzi vana vasekuru vaisadzipfeka asi vaizoenda vachinonopa dzimwe hama dzaamai. Uye zvekare kusaidhi rekwababa vaiwirirana nomumwe munin'ina wavo but ari
imba idiki nekuti sekuru vanobereka vana baba vainge vaine barika. Saka bamunini ivavo ndivo vainge vagere kumaruzevha, vamwe vose vainge vava mutauni. Saka baba vaitumidzira bamunini ivavo mari ende vaiwirirana zvisingaiti. Saka vaizotumidzira zvekare nehembe. Hembe dzaitotumidzirwa dzichinzi idzi ihembe dzekwana baba, idzi ihembe dzehama dzaamai. Saka dzaizopiwa hama dzababa hembe idzodzo vasina chavainge vachiziva. Mushure mekunge vabereki vashaika, ndipo apo hama padzakazotanga kufamba dzichienda mudzin'anga. Vachienda kun'anga kudaro vakatanga kuita mago back to sender, zvichizotisvitsa pari zvino kusvika muzuva ranhasi. Imba yatakatora haisi yedu, even though iri muzita rebrother yangu, but imba iyoyo itori imba yainge itori yeumwewo mudhara uyo ainge ari wechirudzi. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, baba vangu ivo vaitongoita zvechisimba pane zvose izvo zvavainge vachiita. Saka even brother yangu aingotoredzerawo achitevedzera izvo zvainge zvichiitwa nababa. Baba vangu vakatora mashops akawanda, vakatotorera umwe mudhara uyo aigara kuWaterfalls, vakamutorera motikari dzake mushure mekunge vanetsana naye. Akangonzi ainge achiita zvepolitics, akatotorerwa motikari dzikatotengesewa. So brother yangu akabva achizotorera mudhara iyeye wekuMalawi imba yake. At first takatofungidzira kutoti tatowina, everything looked fine. Zvimwe kudadai brother yangu yakakasika yatengesa imba pasati patanga kuitika mashura, maybe angadai akabenefita. Everything looked fine. It was a big house, quiet neighborhood kuma suburbs. Saka vakati vainge vasati vafunga nezvekuitengesa imba, vainge vachida kuti imba iyoyo inge ichizova muzita remwana wavo firstborn. Zvinhu zvakatanga kushanduka, asi hazvina kuitika nezuva rimwe chete, sezvo ivo vainge vagara vaine imwe imba iyo yavainge vakamanikidza umwe murungu uyo ainge ari kuUK, ainge achida kutengesa imba yake. Saka vakabva vachizomupa mari shoma, akatotengesa imba, akanzi it's either unodya pashoma kana kuti ndinongokutorera imba yako, hauna kana chauchawana. Saka akabva achizongomanikidzika ndokubva achizogamuchira mari. Akatotumidzira brother yake ainge ari kuSouth Africa, ari murungu, ndiye akauya kuzotora mari ndokubva vachizotanga kugara ikoko. Saka zvinhu zvacho zvose zvaiitwa zvainge zvingori nehudzvanyiriri mukati. Mushure mekunge vaisa maloja, vanhu ivavo vakabva vachizoti vaida refund. Havana kutaura kuti ndizvo zvainge zvichiitika ikoko, kuti tinge tichizozviziva kuti kwava kumuka zvipoko. This was after hanzvadzi yangu yapa vanhu vekuchechi mvumiro yekuti vange vachizopota vachiita machurch services kuchechi ikoko. Vanhu vaiti kana vachiita an all night prayer, vainzwa vanhu vanenge vachitaura upstairs, vachinzwa zvekare vanhu vanenge vachivhura nekuvhara madhoo, uye zvekare malight aibatidzwa nekudzimwa. Plus maiti kana murimo muimba imomo waingotanga kungonzwa kutonhorwa zvisingatsananguriki. After that ndipo pakabva pachizotanga kugara imwe family vainge vari vechirudzi zvekare, ndo vakabva vachizoudza brother yangu kuti vaipota vachiona umwe mudhara wechikuru achifamba mupassage, uye zvekare aikwanisa kuita usiku hwose achiona TV. Kana kuti makagara muchiona TV, ivo vainge vachiti TV yaingodzimwa yega, radio yaitanga kurira iri yega, ende vachinzwa kuti vanhu vanenge vachitaura, but zvavainge vachitaura zvacho zvisinganyatsokunzwika zvakanaka. Hatina kuzogara kwenguva yakareba muZimbabwe, ndo patakabva tachizouya kunoko kuAmerica, but by then baba vangu naamai vainge vatofamba vakaenda kun'anga, vakabva vachizonotsipika mweya wemudhara iyeye. Ndipo pakatanga kuitwa mhiko dzekuti pagore vaitumidzira mari vanhu vachiita mapira kumusha,
vasingazvizivi kuti vainge vachishandiswa nevabereki vangu. Kubva zvakazoshayika vabereki, tikabva tachizongosara tiri tega, vehukama vakabva vachizoita a go back to sender. Ndichitaura nemi kudai, vana vebrother yangu vose vari kupenga, ende zvinongoita sekunge madrugs but vari kutopenga. Ndakamboudza brother yangu kuti dai imba iyi mangoidzosera, sezvo ivo vaine madetails ake mudhara uyu, vanokwanisa kumutsvaka kana aine hama, votsvaka hama dzake, because mudhara iyeye aiva aine hanzvadzi yake iyo yainge ichigara kumaprazi ekumarondera. Saka hanzvadzi yangu haidi kana kuzvinzwa, ukangotaura nyaya iyoyo munobva matonetsana zvekuti munokwanisa kuita kana gore rose musingatauri mose, sezvakaitika mugore ra2017 takanetsana after mwana wangu arwara. Saka mwana mudiki anganzi angaita BP, mukoma ndaingogara ndiri muchipatara, mwana achinzi anofana kuti ange achipiwa bed rest. Saka nekuzofambawo ndopa ndakabva ndachizoudzwa kuti mwana uyo ainge akagarwa nemhepo yemufi, asi munhu wacho ari wechirudzi. Ndikanetsana nebrother yangu about that issue yekuti imba ngaidzoserwe kana kuri kunzi haisi kutengeseka. Saka takanetsana tikatomboblokana pamafoni, asiko zvino zvitava kutaura tose. Nyaya yandiunza pano mukomanashe ndeyekuti ndiri kutsvakawo rubetsero. Kana ndiri seni ndinogara ndichibatwa nemapanic attacks, handizivi kuti ndingazvirondedzera ndichiti kudii, asi pazvinotanga ndinenge ndichinzwa kubayiwa muzvigunwe mangu omo, zvekare nepasi petsoka ndobva ndatanga kunzwa dzungu, kutoti ndinge ndichitoita senani ndinokwanisa kutora feni ndoisa padhuze neni, kana ndapindwa nechando ndopa ndinotanga kunzwa sekunge ndinenge ndava senani, ende ndinogara ndichirota ndichichera makuva nekufukunura makuva evabereki. Tibetsereiwo nemafone numbers, kana muchida kubhadharwa you can tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ivo vari kuAmerica. Vanga vachiti kana muine vanhu vamunoziva vari muAmerica vanoita zvokubatsira nenzira dzechivanhu, ndinokumbirawo mafone numbers avo. Zvakangooma nazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbira kuti munge muchindipostera nyaya yangu, asi musaisa riri voice, itai zvekunyora pasi. Nyaya yangu yakamira sekudai. Handisi kuda kudzikisira mabusinesses evamwe, asi munozviziva here kuti rice iro ramunoti basmati rice, riya jena rimwe rinowanikwa kumusika kumbare uko, harisi rose rinenge riri rechokwadi, zhinji racho ndere fake. Rinenge riri rice chairo, but inenge iri iya inonzi parboiled rice. Saka parboiled yakachipa kudarika basmati. Ndichange nichizokuudzai izvo zvatainge tichiita panguva iyo yataitengesa basmati rice refake tichitengesera vanhu. Uye zvekare rice iroro I later discovered kuti chemicals atainge tichishandisa kurisuka kuti ringe richizosara rakaita white, chemicals ataishandisa hanzi anokonzeresa cancer. Vanawo vangu vairidya rice iroro. Ndine mwana akashayika necancer, saka ndakazotozviziva mushure mekunge ndaita makore nemakore ndichitengesa rice refake. Please do not buy zvinhu zvefake. Ndaitengesa fake rice mumbare kuti ndinge ndichizopinda mubusiness. Pane zvakandipusha inhamo, ndainge ndichishanda samahobo, zvinhu zvainge zvakatooma zvekudaro, tisina kana pekutangira. Apa uchifanira kuti uchibhadhara renti, apa ndiine mhuri, apa kudzinzawo kwandinobva ndini ndaitotarisirwawo kuti ndinge ndichibatsira vamwe vehukama, vana vevanin'ina nevana vemadzikoma. Saka ndakazotanga kugara mumbare because ndiko kwainge kuri kudhuze nekubasa. Manje mbare
kutoti unge uchitokwanisa kutosurvivor, unofanira kutoti unge uchitobata meds dzose dzinoitika very fast, and unofanira kutoti utorarama fast life. Pano umwe mufesi uyo aigara panext nepamba pandainge ndichigara, takatanga kuwirirana. Saka akazondiudza kuti iye basa rake raainge achiita rainge riri rekutengesa raisi, matemba, madora. Saka paraisi apa akandiudza kuti even though vainge vachienda vachinonohodha raisi kuMozambique rainge riri parboiled, saka vanhu parboiled vainge vasingaifariri. Zvavaiita ivo vainge vaine machemicals avo avainge vachishandisa, then vobva vachizogeza raisi iroro vorisuka-suka kuitira kuti ringe richibva starch uye zvekare ringe richizosara rakaita white zvekuti unototi ibasmati. Saka rainge risiri basmati, rainge riri raisi dzimwe nguva iro rinenge ragara mumawarehouse kwenguva yakareba ikoko kuMozambique. Saka rimwe racho rinenge rava kutotanga kutoora zvekuti haungambofi wakaritenga iwe. Saka vaizoshandisa machemicals. Ndakabva ndachizotanga kushanda naye pamba paainge achigara. Vaitova neroom iyo yavainge vachirenta. Room iyoyo yainge isina kana anything, asi mainge muine madish. Zvavaita vaiti kana vakatora raisi rimwe rinenge rava kunoorera, then vaibva vachizorisoka mumacleaning detergents. Mamwe andisingakwanisi kutaura nezita nekuti maybe kunozowana vamwe vanenge vachida kuzokopa, because atori machemicals asinganetsi kuwana nekutenga. Saka vaisoka raisi iroro usiku hwose, vakarisoka riri mumvura, then mangwana acho makuseni maizorisuka zvekare mobva machizoisa mamwe macleaning detergents awo aizoita kuti kaubrown kaya kange kachinyatsokupera, raisi robva rachizosara rakaita white. Raitoreba kutosara shanga dzacho dzakareba sezvakangoita basmati. Saka taizoriyanika panze pamasaga, tairiwaridza kuseri kwemba kusvika raoma. Raiti kana raoma hapasiripo pataizoenda naro kumaketi tichinonoritengesa, taitanga tarisuka zvekare. Saka taizoshandisa imwe chemical inoita sekunge inodya sipo kana kuri kunzi munenge masarira mamwe machemicals, zvekuti pataizoriomesa tichizoenda tichizonoritengesa, waiti kana ukarisa kana mumvura ukaribika raisambobuda furo kuita sekunge chinhu chinenge chakagezwa nesipo. Saka taihodhesera vanhu makaremo mumbare, uye zvekare taitofamba, taiwanzokuenda kumaruzevha. Taitoti kana tikatomboenda kumaruzevha tikanoritengesa, tikaritengesera vanhu, toita zvekare nguva yakareba tisina kuendako. Asi vanhu vazhinji vaisatozviziva kutoti raisi rataivatengesera rainge risiri original, it was fake. Asi iro manje waiti kana ukaribika ukanyatsokumezha kuti ndinobika half a cup tinokwana kana kuti full cup tinokwana, iro zvaraita manje rainge risingazofuti. Waitofanira kuti unge uchitobika rakawanda. Saka vanhu vazhinji vaingocomplain vachiti raisi renyu harifuti, rakamboita sei? But iro rainaka manje, hameno kuti sei, because vanhu vazhinji vaitoti raisi renyu rinonaka but hariwandi mupoto. Ndiyo yega complain yatainge tichingosangana nayo. Saka ndakazviita izvi kwemakore akawanda, ndikazokwanisa kuitawo start yangu pavaenda neni kuMozambique, ndikazotanga kuhodhawo ranguwo raisi nemudzimai nevana ndikavadzidzisa. Saka mukoma zvinhu zvekuti taingozvitorawo sechinhu chisina basa kushandisa machemicals pachikafu chinodyiwa nevanhu. Saka taingotodyawo raisi iroro pamba nekuomawo kweeconomy. Taitongotiwo ratinenge taklina torisuka, tobva tariboila torisuka zvekare, then totoridya raisi. But mwana wangu akazoshayika, akatanga kucomplaina achiti baba, ndiri kunzwa pain mudumbu, ndinoita sekunge ndiri kuchekwa-chekwa. Plus ainge ava nedambudziko rekuti akadya raisi airutsa, kunyange riri raisi rechokwadi risiri refake, airutsa zvisingaite, and aiti ainge achinzwa kuzarirwa. Ndokubva tachizoenda naye kuchipatara, mwana akabva achizobatwa nekenza, mwana ndokubva achizoshayika. Kubva ipapo mukoma, because chiremba ndakamuudza chokwadi kuti
basa rangu rainge riri basa rei. Saka ndaida kungoziva kuti zvingava zviri izvo zvainge zvakonzeresa here kuti mwana ange achiita kenza. Chiremba uya akatoshamisika akati, ndo zvamunoita, kana iyewo aitopota achitomboritengawo raisi iroro. Saka zvinhu zvakadai zviri kuitika munyika medu mukoma, asi yambiro yangu ndisingadi kudonedza businesses evanhu, the truth about it, tichida kungobudirana pachena. Nanhasi uno fake basmati riri kungotengeswa mumbare. Kana ndikatoriona ndinokwanisa kutokuudza kutoti iri ndere fake, harisi rechokwadi. Saka I just want people to know and to be careful, because chinhu chaunoisa mudumbu chinokukuvadza. Rice harifanira kuti ringe richiita kunge plastic. Ukangoona rice raita kunge plastic, ziva kutoti wava kutotengeserwa raisi refake. Mukoma ndakarasikirwa nemwana wangu akatofa, zvinondirwadza kusvika pari nhasi. And worst of all, I keep on blaming myself semunhu ainge achitengesa zvinhu zvefake zvakazouraya mwana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Mazvinzwawo here? Hanzi kune vanhu vari kutengesa rice refake. Hanzi unenge uchifungidzira kuti it's Indian rice, riya ratinofarira, rice repamuchato, but hanzi it is not basmati rice, rinenge riri refake. Hanzi vanoshandisa chemicals. Saka kana muinewo zvimabhindauko zvenyu zvamunenge muchiita nemuchishandisa chemicals pamabusinesses enyu, you can also come to our inbox kuti tinge tichiziva kuti ndo zvinhu zviri kuitika izvi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinewo mhiko idzo dzandinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera as long as ndichida kurarama. Handifanire kuti ndige ndichichengeta mwana wangu. Ndine mari asi handina rugare. Iro rino gore muna March ndakatengera rimwe bhebi rangu muXhosa, ndakamutengera motikari, but she is a married woman. Ndinogaraho muno muJoburg, and people they call me the Don. Ndinoita zvekutenga motikari ndichitengesa luxury vehicles. Kazhinji I buy these cars from Italy and I bring them to South Africa. Ndine dzimba zvekare uye ndinoitawo zveforex trading. Ndine mari yakawanda, but deep down inside I am a broken man. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuita usiku hwose ndichichema kana ndikatanga kufunga nezvemhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichizozadzikisa. I thought that money was everything, but handina kunge ndakaziva kuti mhiko dzandainge ndichazopiwa pandakajoina cult iyi yemaNigerian imhiko dzinorwadza kudai. They say that when you have money you have happiness, but handina happiness mumwoyo. Ndakazonzi mushure mekunge ndajoina cult yemaNigerian, ndakaijoina mainge muri mugore ra2009, ndainge ndisati ndatomborara kana nemusikana. Then ndokubva ndachizoita mwana. Ndakaita mwana nemuSouth African ndichizowanawo chitupa chemuno muJoni. Saka ndaita mwana kudaro ndopandakabva ndachizoudzwa kuti kana wava nemwana haubvumidzwi kuti unge uchizoshandisa kana sendi rako pamwana iyeye, uye zvekare haufaniri kuti unge uchizomubatsira mukukura kwake. Ndakangoti hazvina basa, maybe ndichaita vamwe vana, but so many years have passed, handina mwana. My son was born, everything at first looked normal, but ndokubva achizotanga kupenga, anotopenga izvezvi kutaura kudai hakuna anoziva kuti aripi, but ndinopota ndichimuona mumbiya iyo yandakabva nayo kuNigeria. Saka upenyu hwandinorarama, ndinorarama upenyu hwekuraramira kufadza vanhukadzi, ende ndine vakadzi vakawanda avo vandinofambidzana navo muno muSouth Africa, ende vazhinji vacho vamwe vanozotoona zvimwe zvinototyisa, then tobva tachizotorambana. Vazhinji vanoona kana benzi rinenge richifamba mumba mangu, saka ndivo vega vanomuona, but inini ndinomuonera mumbiya. Saka mukadzi kana akangoona zvinotyisa kudaro, then ndinobva
ndatongorambana naye. Ndine imwe couple yekuzimu yandakambopa pekugara. Mukadzi wacho ainge aine pamuviri. Mushure mekunge ndaudzwa nevanhu vekucult kwedu kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoitirwa cleansing ceremony, painge pachifanira kuti pange pachizoshanda ropa remwana asati azvarwa. Saka ndakangova pick up in the street ndokubva ndavapa peace job ndikati mumbogara panapa pamba pangu. It was a mansion. Saka vaipota vachiyamwiwa nezvinhu zvangu. Mukadzi wacho ndokubva achizotanga kuchururuka mukaka akabva achizozvara mwana akafa. Then ndokubva tachizotora mwana iyeye takamutora nemushonga tikabva tachizoshandisa ropa rake. Ndakajoina cult iyi nekuda kwekuti ndainge ndichida kupfuma, asi handina kunge ndakaziva kuti cult yandainge ndajoina zvinhu zvainge zvichazooma kusvika pakadai. Ndinorarama upenyu hunorwadza kunyange ndiri munhu ane mari dzake, but usiku handirari. Ndinenge ndichingofunga chete kuti saka mwana wangu zvaari kupenga achipenga ari kwaari ikoko, iye anozviziva here kuti ari kupengesewa nababa vake? Ndine zvakawanda zvandinoda kumubvunza, but handikwanisi nekuti ndakanzi handifaniri kuti ndige ndichimutsvaka uye handifaniri kuti ndinge ndichimubatsira. Chinorwadza ndechekuti ndine tsvimbo yandakapiwa iyo inogara pasi pemubhedha inoshanduka kuita nyoka. Ndakanzi kana iwewe wava kusada kurarama, tsvimbo yako unofanira kuti unge uchizoitora, then paunosangana nemwana wako wobva wachizomugadzika tsvimbo womurova nayo 6 times panhova pake apa, anobva atopora. But achingopora chete hanzi ndinobva ndatodonha pasi ndobva ndatofa. Saka panoti netsei mukoma, handidiwo kufa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Apologies for the background noise. Hanzi ininiwo ndakaromba, ndine tsvimbo, hanzi vane tsvimbo iyo yavakapiwa, itsvimbo yehurombwa yavanoshandisa muhurombwa hwavo, uye zvekare vakajoina cult yemanigerian. Pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndinorwadziwa kutengera vamwe vakadzi motikari, asi vakadzi ivavo avo vavanotengera motikari, hanzi vamwe vacho vanotozviziva kuti munhu uyu akaromba, but they just pretend, nekuti vanenge vachingoona kuti apa mari iripo ende yakawandisa, mari yacho iripo. Ngatitaurei navo mucomment section. Kune avo vanoenda kumaDuke and Slay, please reach out to me ku account yedu yeFacebook inonzi @brothernashi. Motiudzawo kuti pane zvamakamboonao here zvamusinganzwisisi zvakaitika mumaso menyu muriko kumaDuke and Slay. Kana muine evidence, you can also bring evidence. Muchiri kuendako here kana kuti hamuchaendeko kumaDuke and Slay, so that we can know kuti chii chinoitika ikoko kumaDuke and Slay. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.